chichakaitika vanhu vavaita sei naveBhodho zvakafamba sei mbondiudzai mwana mai yangu bvisai kepesi munditsanangure wosipepe chibvisai kepesi zvakafamba sei panaveBhodho makaa madii tsananguraidziwe ndakazofana kuenda kuchipatara ndaenda kuchipatara tikambondogara mukati chifuva chodii chorema nebasa tikati vanhu endei kupi kuchipatara ndobva taenda kuchipatara ndobva tanorapiwa saka sita takamira avabachifu kuti tivabve kotenga mapirisi ndobva tanogara tagara ndobva taoni ndobva vahosvika patavangozonosara tiri ndobva taumwa itotinzodai taurisa for the people wakabvisa heti chiuchira vanhu nasizve wakamenyukira kudai zvilanisei basa vhiki rino muchechi mamunaona mutaridza kudai manga makazara zvinasi maona kuti machena madhe pakataigwa pano ibabaru vando vakava vari kochi babaru vatipeitirwe mustudhendi angasei uyamutarire muchikutaurira uyai padire nai aziraikola tipei tikubatsire mabhibu naangarigoha ataishanda naye zvakanaka unoshandawo mukomana tikushanda naye zvakanaka hapana zvakamboipa tikushanda zvakanaka tiudzei vhiki ranga riri sei rino vhiki rinoiri taingogwana rubasa harachinakidza saka vanhu munoona kumashure kwedu chipiyaniso chedu muchinji kwapatambira pasta kuti mozviona makadai chakasemendewa pamusoro chikasemendewa mozviona madhokakaiswa mavhu chichaitwa zvichaitwa zvistondido for the meantime chiri pakota to finals because chichazoda kupendwa chazoibara wati but for the meantime tinenge tiri kota to final vachazouya vari mapendi wati ndo vachazochigadzira sunguku chaane flo cheiswawo kobhura unozviona madhokamenda divi kuvanhu vachione nedivi reengo iro saka chakamedzwa maybe mwanogona kuti kuda chakarerekera uka chakadii takatochimezha tototimekeshwa kuti chunhu chakainzana herechi baba juju baba juju tauraitizvo baba juju baba chuvho uyaitizvo ndimi mandakamboonesa nawo indai pachipiyaniso chenyu takati zuro papakaipa uyandi kumusoro ukuchione zvakaita uyai baba chuvho chakazopera mushe chakazopera because takati chinetsana nababa chuvho nenhau yekuti ndaida kuisa kuti apanda kudii ndobva tazobuda chakadai uyai muzasi muone chinhu chenyu zvachakazobuda kuti mozviona kudaiwo so saka pachadigwa mvura ndo pachamira mufundisi vachadai ko chekuti bhaibheri sakona muchadaiwo so uchachigasa saka zvamuri kuona kudai haisi svina tichitsanangurai maisirei majecha aya zvamakaita kudai majecha aya tinomaisa kuti atibatire mvura zvozopachidikwa mvura pasimida ukavaudzai vanhu kuti mushadaneni kwakadii taurai chokwadi musakovanza nokuti hapai tomasiya ndaita shandawa nasisters vandazvo zvakanaka ende idzidziso yakanaka inoita zvinhu zvakanaka anoona ticharamba tichishanda tose zvakanaka nokuti ndodawo zvakanaka saka vanhu vazhinji munoona manje zvoitika kuseni vane vasingazivi muchiona baba juju takadai like waiseka zuro akati nhai musista chero chechi zvoita sei kuti ndeyenyu zuro wese takasira bhipiri apapa tichinongana baba juju because pesi anga asinonzwa zvakanaka nemusoro nemaziso saka munhu watari tichidhira naye baba chuvho ini nondasanambodhira nemu direct wozviona manje saka vanhu hatozvizivi izvozvo ndasanambodhira nababa chuvho direct tasvika muya tanongana kubva makuseni kusvika radaiwo taingonongana chete tikati nobaba chuvho chatichiro unonidza hamuna tombofila seizvozvo ndichiita kuti hazvisi izvo baba chuvho akati ndikati kuna pesa think baba chuvho right now kufunga kumboti ko ndikambosiya zvinhu izvi ndikamboenda pakwedu ndakara hazvo chombo chimwe zvingatisiwabudisiri muvhidhiyo moziva tichamboita ushunu one day tombobudisira muvhidhiyo mbona zvazvinee zvichitika sure uku hakuna baba ruva yamuvaudzi vanhu chokwadi kune kwakadii kuseri
Fika kusina ibisha munombofunga izvi. Seri kwakadoma kwauchishandiwa chaizvo. Zvekuti pamwe paunombotohwa ndogwadziwa nyama dzimbotogwadza asi unotochingirira kuti zvinhu zvimirewo zvakanaka zviitewo munhu zvakanaka. Plus unozoamba vanozoona paipai vamwe vanogona kukomenda vasingatozivi kuti why wakomenda uchibva nedirection ipi but kuseri pamwe vatozivi kuti isusu tine tatoswera munhu mumwe nemumwe ari mumwe mwachifunga zvake mwachifunga zvake but at the end of the day zvinhu zvozobuda zvatinoda kuti tese tinge tichida nditi ndopaipa tinenge tichiti basa remunhu tesingadi kuti ringonzwa zvandangosiyawo ndangoita asi toda kufara neresilience yamakaita zviroba chufu ndakafunga kuti muchatsamwa ke hamuna sure ungapisa takaramboti kanganisa zvo vana vazvizivi uku pesu nogwanga ndanogwarira kuchechi pesu zvoita sei ngati ndaunogwarira kuchechi kwapabvikazi nini babachuvu izvozvi level rangu raapa ndini uyo manje ndainda ndarama ndasvika ndagara pavhuranda zvikanga zvaita seapapula kwangu wagara akadai zvaita apapula pesu kugwara kati hai babachuvu wakana ndisi kuvahwizisa zvandiri kutaura havasi kuzviwa babachuvu manje zvavanoita vanongotora tape measure kudaiwo tape measure ndoti chinhu chichimesha ifuti avasi makasimba apindewo tape measure yakashanda zviro kati chinhu hatina kuinda divi here chachina kuinda kuti but anyway at least muzviona kuti ndo zvazvinoita kushanda divi andimoziva pesi ndiye wajaira indasada yambonyatsokujaira kutomutsana nemi but anyway maflows muona rumi iyoyo irapo poneri pakati ukoko kune andizonyanya kutsika zvangu hatizozivi zvinozoitika saka nhasi madira mvura saka kwese kunadai kusvika kumatodira mvura saka 3 days ndizvo saka dzese dzekumashure dzasvika maflows inini kuzokutsika-tsika ndinodatachaiswa cobra tochizotsika but ndo flow yamurikuona nepapako iyo nekusaidi kuko futi kwaiswa futi maflows kuda kuti mangwana musi wemuvhuro vachatangira apa pastage papo panapa sinozva kuti vatanga vaita rafu yayo kungonama basa zvapera vanhu vanongoti ndo zvazvinozoitwa zvakava nechichichi chamwa ndo zvazvinoitwa vakazisirizvo asi ichoti chakadai chachapendwa chazopendewa but I think level rana babachuvu vapedza kwangosara kudai kuti bhaibheri sakona nditi maybe nokungoita pamwe pandaona pakaidikiso pakangoti pada kuti level chete but anyway chese ichi chadii chapera mangwana ngakuta stage yedu dai unoti kudii inconstruction kwete zvenyu zvekumabhuku yaya yamaererani pabhaibheri unoti kudii unohwa sei vana sisi nanabhudhi vachimanisana unoti kudii kana vachimanyisana haina hangu ndotodzika haudi kuonandokunobva school fees zvenewe ikoko ndonobva but anyway saka nhau iripo kuti chibheke manje chirimo mukati manasi asi babanga timondiudzai nhau yebhodho zveizi chimbotiudzana konosei tauretiwe chichakaitika vanhu varaita sei nhau yebhodho zvakafamba sei mbondiudzai mwana mai yangu bvisai kepesi munditsanangusire wosipepe chibvisai kepesi zvakafamba sei panhau yebhodho makaa madii tsananguraitiwe ndakazofana kuenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndikambondogara mukati chifuva chodii chorema nebasa tikati vanhu inde kupi kuchipatara ndaenda kuchipatara ubva tanorapiwa saka sati takamira avabachifu kuti ndivabve kotenga mapirisi ndovatanogara tagara ubva taoni ndobva hosvika patavangozonosara tuku ndovatamwa madhiringi tanga madhiringi patakangouya kunokufa inosvika kufa tobva tamodi ndobva takutousvika navatosudza aiwa ini ndadita